chakumbira kuti faniwe utaure muchidimbu chakaita kunge uchimhangarira Austin Dene. Zvakanaka. Taura wakagara hako utaure zvinonzwika. Oti gaga. Ndakatiwo ndichibva kubasa kwangu. Ndakasvika pamba basa kwako ndeko kumasvingo. Okay. Ndakasvika pamba kuma past 9. Ndakabatidza tochi yangu. Ndikatenderera pasi pemota ndichitarisa kuti mota haina kuponja mavhiri. Saka panguva iyoyo adzimai vangu vakavhura dhoo. Ndobva vadzokera mumba. Zvakandinetsa kuti havana kuti titambire seivo vadivi variona. Pavakadzokera mumba ndakabva ndateerawo. Saka ndakaona vachitora magumbezi vachimhanya navo kuenda mubhedhu vachikuda mudining. Chinguva ichocho ndakaona mukoma wangu akupfeka pendi rake dzimwe hembe dziri parutivi. Saka pandakati no mukoma musapfeke chii chamurikuita muno. Unoreva kuti mukoma pakuti kudii? Mwana wamai vangu tiri vatedzera mukudai. Okay. Ari mumba mako. Ukamona ari mumba mako? Ari mumba mako. Okay. Saka chinguva ichocho ndakambozama kuti ndifonere amai vangu. Foni yaipinda asi vakanonoka kudaira nekuti vavakavata kwava kuma past 10. Vandafonera umwe anonzi Mabatino nobva vati handiri kuchechi. Saka ndakatora hembe dzedze ndobva ndadzidira mvura ndobva ndadzikanda panze ndobva ndatora makii ndobva ndavakira mukati ndobva ndamhanya kunomutsa amai. Amai pandakangovamutsawo havana kuziva kuti ndiri kuvamutsa. Ndakabva ndadzoka kumba. Saka amai vangu vakatopfuurira pamba pangu vachienda kuda kumukoma vakatositanga kusomutsa apa. Amai guru vanga varipo. Vapaofa vari kundimutsa kwakanaka here. Mukadzi wamukoma ndobva vati vaofa vabudamba munomu vachiti vari kunogarira madomasi. Saka chinguva ndakanetseka ndikati amai vandamutsa vasati vasvika ndobva ndakuda panze ndobva ndatanga kuvheneka. Amai tofunga nemukadzi wamukoma vakazoona kuti pamba pangu ndopari kubuda chilight. Mai ndokuzouya namai guru. Baba Nyasha kwakanaka here ndowandimutsa kwakanaka here ati no amai pindai mumba muzvionere. Mai namai guru vakapinda mumba vakatoona zveshuwa ndozviripo. Pari kutoratidza kuti nyaya dzanga dzichitotamba. Ndabe. Saka ndabva ipapo ndakazofonera ambuya hanzvadzi yangu mukadzi wavo. Ambuya ndiva ndakafonera foni yavo ndobva yaramba kubatika. Ndobva ndatozosvitsa foni kuna ambuya vakabereka mudzimai. Foni ndobva idairwa nababa ndobva ndavazivisa ndo chimiro chiripo. Ndobva vangoti toona kuti mangwana kuseni mune maronga kuti kudii. Kwakaedza Friday. Ranga ndamushishume kuti ndibvise mumwe wangu panzvimbo because taiti kuramba takatarisana zvaimira mushi. Mai ndokuzofona kuti madii tikati no titori bhisi kutogadzira kuti tuve iko. Mai ndobva vati itonangai navo kwana ambuya. Saka Friday iyoyo ndakazomhanya ndikadira petiri mota ndadzokera kumba tarongedza hembe dzemukadzi nemudziyo. Amai vangu ndobva vazouya zvikanzi mudziyo ngavambosiya ngavambotakura hembe. Ndobva ndivatakura ndobva ndavaendesa pana ambuya. Saka neimwe nzira kumusha kwavo here kana kuti pana mbuya vake? Pana ambuya. Okay. Endelea kumberi. Saka chinguva ichocho
zvandakazoita ndezvekuti mwana wangu wenamba 2 anga ari kuhoride panambwe chikoro zvinoda kuvhurwa panati mwana angadisebwe chikoro ndakaenda kumba kwambwe ndikatambirwa zvakanaka tikataura kadanwa vamwe tikataura musha pandapiwa mwana ndogara kuchikoro saka nemukoma wangu ndakambozama ndakutorwa sekuru wekusaidi kwaamai muzukuru hanzvadzi mwana hanzvadzi yaatete tikambogara pasi tikataura tikambomuudzawo shamwari kumbira sori but sori yako manje hauye usina chimwe chinhu zvingoti sori nemuromo taplani saka tofunga takatora nguva tichifungidzira kuti hama yangu ine plani here kudii ndo zvakaziita ndisvike Austin, chipo ruzivo rwako maererano nemhosva yarupomerwa. Mudzimai wako anonzani? Netridani Mutsata. Ani? Netridani Mutsata. Netridani. Netridani Mutsata. Metrida acho ari munomere. Chipo ruzivo rwako maererano nemhosva yarupomerwa. Austin, tanga iwe. Pamusoro pedare mhosva ndikupomerwa iyi ndikuibvuma 100% muchekutanga ichocho ndati mhosva yandikupomerwa ndikuibvuma 100% asi kuramba mhosva ndakapara kune mufana wangu chakaitika ndechekuti zvechuwa ndakabuda mumba mangu ndikabuda ndikaenda ndaida nogara mudomasi chokwadi ichocho but ndiri munzira kuenda kwandaenda amai nini ndo vakandifonera bankuru muri kuvi ndakati kuenda kugadheni zvanzidzokai kuno ndadzoka ndasvika pamba ndakaona vakavhura dhoo ndobva ndapinda mumba amai nini ndo vakatanga kundibata-bata ndemba imomo panguva yachinoyo ndakakundikana semunhu wemurume zvakazosvika mukuti munina wangu asvike ndirimba imomo zveshuwa takambiridza kungotaura nemunin'ina but semunhu akanga abatwa nenyaya yake ndanga ndisashandi nacho nguva iyoyo kwakaedza makuseni yaSaturday ndichimuyedza kungotara naye ndichitsvaga kuti ndimuripe sokutira kwaanoita ndakakundikana. Akanga atomuripe chii? Akanga ati auda mari matara aiti toda 4,000 ndo matara aiti Metrida, tipewo ruzivo rwako. Makatanga rini kudanana? Aiwa mungatadzoza kuti igore rino here, igore rakapera here, makore 3 apfuura here? Igore rineri ndo vakatouya kuba kwangu vakandinokera pahwindo inini ndibva ndatovhura dhoo hangu ndakatotadza kutoti chii chakatoitika kwete kuti ndakavafonera handina kuvafonera zozingarawo takaitikawo zvakaitika. Imi mamugona kuti muti ndingazivi zvakaitika. Mama kamwa doro here? Saka mukuziva zvakaitika ndio zvikunzi nedare titsanangurire kuti zvakafamba sei. Vakatouya vakati vada kutorava ndini. Saka inini handisina option kuti ndiramba. Maishaya option nei?
ndasiya izvi zvimuri mukadzi womunhu amaiziva kuti imba pamupurisa nafa kunguridzana kuti akanitaura pane pavasina kupindura pamabvumba kuti makatanga kudanana nababa mukuru gore rino racho rinofanira kutaura kuti pane mwedzi yakati kusvika mazokushapazaaita pane mazuva akati gore rineri tine mwedzi inobvira kuti January, tine mwedzi inobvira kuti January, February, March, April, rezvinoti muna May. Saka gore rineri ndokufunga pamwedzi enderai nyumberi mamuchitsanangura kuti akanga agara achingokudai mati kudii vanga vambogarawo zvavo vachingondida zvavo ina ndambogara ndakati ndovade kana kawana kana imi makaziziva sei kuti vaikudai ndaitondinenga kumba kwangu ina ndambogara ndaenda kumba kwangu vaiuya kumba zvichiskoita sei pedzeredzai pamune muchitaura pamwe ndaitomboramba zvakafanana nemusi wachona wakauya ndakatombovarambira ndavati madi maenda kumba kwenyu kuno gadheni ndakatombovarambira ivo zvakanaka regai tikumbire mambo watibatsira kuti tofamba sei abhuya kuti pamwe yangokabva pamwe rirungano rwakasangana napakukura kawana ndopamungati pamwe vairamba pamundai kawani pamwe vairamba pamwe vaivhura izvozvi mataura izvozvi papapa ndakabikidaaaa orai pamusoro regai tikumbire mambo vatibatsira kuti tofamba sei mukuru ara tokumbira mutibatsira kuti tofamba sei amai vari pano here amai ndevapi vari kuitei padzi ndo amai vevakomana ko baba vakashaya kwadzimai wako iwe varipo havana kuuya okay misha yenyu iri padyo nepadyo padhuze nepadhuze iwo katakarini kudana namai nini ndokwanada kutaura ipapo inini amai nini atamboita mudanana saka mai nini wakabata chibharo kapo ayo mirai mira ndoda kuti upindure handisi kuda kutaure nhoroondo ndoda kuti ungopindura pandiri kuita se pandiri kubvunza kana munhu wanga usingadanana naye pesa musi wani uyu makawirirana here kakuti makatodanana musi iwoyo ndobva matoita zvamakaita ndopandokupindura ipapo pindura ti kudanana kwanga pasina amai nini avo ndichirarama navo handitika munina wangu uyu aita nguva yekuti akanga asingaonekedze nguva achigara kwaigara aitora kana zvima 3 to 4 months kana kuti gore dzimwe dzenguva handitika nemurama wangu uyu vaiuya bamukuru handina chakati bamukuru handina chakati tichivabatsira tichi semurama wangu kusvika muzojara tichisvike panyaya iyi tapindura makadanana kanganyiko naamai avo kudanana kwenyiko kuraramisa akawanisi ndeipapa panguva iseyo zvegore rakapera ndizvo kavanonga makamabatwa mimi matauro kunaitengera menina zvinhu saka maitenga mine kafungwa kuti ndomunhudaiso kana kuti ndaikuita semukoma nokuti dai makatengera chino chikuda kubatsira hamaizozviverenga nhasi kuda kuti maitotenga mutingoti ho nokuti uyo anenge asi pakamira sei ndaivabatsira semura wangu aivaiva kwandiri vachichema chema banguru ndikumbiro chakati ndikumbiro mari imba muna chakati ndichita sei
pakugadzana nepepa Right, zvakanaka. Mai Denere, munoiziva here nyaya iyi? Timi mbuya Denere. Nyaya iyi munoiziva here? Makainzwa here? Uyezve yakakubatai sei pamakainzwa? vakatobvudza dhogu handazondiuya auya chifuko chinouya asi kune zvaitika mumakwakeni ifanatokunasakuaira pandamanya kuti takamboda ichitaura ndikati andisobvudza ndibva muroro abvamo ndikati ko baba wafa kusvika kuti baba wafa amuka ndibva ndangoti kwakubudzwa baba kwangu ndiani ndasazotaurika kuyakuyo uyu ndianga akubudzwa baba kwangu ndibva ndasvika kumuroro ukuku ndibva ndaona pamba pane tochi pazungu ndikati akuya tonga pane munhu ndibva ndasvika kubasa kuti amai mauya ndikati ndikanzi pindaimuka ndikatapinda kwasvika ndii ndakaona mwana wangu ndemura akagara mumagari magarori ndikandama yokuti ndama tasema nevana vedu ndakamhanyara kuti siku ndikwanzoti chichikonzero ndikati pakufa chichikonzero amai nyasha chanetsa chii ndakaraita akavanakanakadaira ndibva tagara saka uyo aitovavo madhogodha kuti apindirwa pamake ndibva ndikeni watadza muzezuva memumuna wako imanda yemwana matadza ndozitire basa uyu neuye mukomana chitaura madziko ayo hapana kandipindura toka ndakazobuda mupasacha pasina kupindura saka uyo aizotengoso munhu apindurwa pamake saka nditotidza ndisadarani kuti kuti vanhu vamwe chete iwe baba watadza kuzati mupa mumino iwe mura watadza kuzati vanhu pamwe chete ndo nyaya yacho. Zita renyu rakazara ndianama? Koleta Denere Mazvita. Gara zviye watune mune vana vangani nemudzimai? Tine 3. Mune 3. Wekutanga ane makore mangani? Ane 13 ari form 1. Wekupedzisira ane mangani? Ane 4. Iwe muupenyu muwanano yenyu une here pawaifungidzira kuti mudzimai wako ari kuda kunze? Hapana hapo. Hapana. Okay. Uda kutaura something chawasiya? Baba ndorwadziwa pamusoro pemaramira ekukumana nemunhu. Izvi vanga vataura vakuru kuti vanhu akatoda vanani. Izvi vanga vakura manje. Tobva kune 2 years. Amai ava vari kumba kwavo. Kwakauya vasinga kumazuva. Kwakauya muzukuru. Mwana watete. Akasikomira pahwindawo. Uyu akauya abva kuma6 kubasa. Akasvika pamapasi 11 tokati pamazuva. Asvika todani akasikomira pamapeti pane chikomo. Papine mwedzi. Ndobva aona pahwinda pake pakamira munhu achikubasa. Ndobva atenda ndobva dai kubasa kubata baba vari pahwinda. Muzukuru mwana watete. Ndobva baba ndobva murova iyei neuyu nemwati baba murova mukomana. Ndobva nokuita kuti nasero kuti ambata pahwinda pei. Ndobva tanyara. Saka nyaya ikabva yazouya madzinevakadini vana baba. Ndikati no, hazvisiri izvo. Uyu mwana akarwara mandiki pana bani kuti nezvingaitika izvozvo. Titomurambira. Ndatimurambira kuti no, vakunasa musoro mwana wangu. Tangonyara kumakore. Saka izvi zvakandika semaziko zvitangira papi. Chabva papi. Iyi nyaya yekutaurwa namai unoiziva kai? Ya ndeya 2013 asi chakaitika ipapo handina kuchitora hangu serious because baba sina decision because ndinga kubata mapahwindo saka pfungwa dzangu itu dzakauya ndakangoti pamwe munhu aida kuba pamwe angada kupindira mukadzi saka 2013 takangogara tichongorana masani. Handina kuitora hangu serious kuti nditi ndine zvandofunga panga pane manza maviri panyaya iyi. Aiwa, zvakanaka. Iwewe mudzimai wako uri kumuda here? Uchiri kumuda here after all this zvaitika? Ya, ndikatarisa situation yevana iri kudzoka kuti nditaure kuti mukadzi ndichiri kumuda. Asi alright, une madzimai mangani? Ndine 1. Une 1. Okay. Enda hako mberi wati asi chiripo chichiri kundibata apa kuti nditi ndimutore adzoke pamba apa iko zvinezvi chichakadai asikuona. Ndo point. Pane imwe point futi
ini kuti nditarisana nemukoma wangu ipano apa pakadai ndikasiya mukadzi apa chero ndikatora mumwe ndikamuisa apa ndikasiya mukadzi apa takagara panzvimbo imwe chete zvakundiremera kutaura kwake pekuti ndakamboenda gore handina pana kamboenda gore ini kana ndanogarisa pandendaenda mwedzi nehafu kana 2 months kubva gore rakapera mukadzi hana chaanga achishaya pakuwanana kwedu. Alright, mirai papo. Iwe uzita wati ndiani? Metridan. Chii chakazoita kuti ufunge kuti urare kana kuti udanane nabamukuru? Chawaishaya mumba mako kana kuti chawaishaya pamurume wako? Chiripo here chakakonzera kuti udanane nabamukuru? Hapana hangu chandaishaya. Kasi mume ane zvaanombonditira. Chinge ndakazvitarira akatombotitorera mukadzi akatombonditiza akambouya akambogara munomushoko aimbotiwo pamwe aiuya pamwe akasingauye pamwe aiuya pamwe akasingauye zvinowanika hazvo kasi dziri nhau dzechikafu tonewo pekutoti ndaitoshaya ndaitorarama ndotombotsvagawo maricho ndowana zvokuti mumba ndinge ndidetsereka vanomboita pamwe. Ndabvunza chikonzero chekuti chii chakaita kuti udanane nabamukuru? Chingava chikonzero chinobatika chawaishaya kana pane zvawaishaya wotaura kuti pane chandaishaya. Chikonzero chinhu chese chatoita pasi pezuva chine chikonzero. Reason yawakaita kuti udanane nabamukuru ndechii? Zvinhu zvakangoya hazvo zvisina reason, zvisina chikonzero. Ndakatotadza kutoziva kuti chii chakaitika. Zvinhu zvakangoyawo zvazvona. Nokuti zvanga zviti zve1 day. Alright. Saka murume wako unomuda here? Kumuda ndomuda but handizoziva kuti mukuzogarisana tinogarisana here kana kuti tinowirirana. Handizoziva ipapo ishe wangu. Tichakumbira mbobuda 2 minutes. Munodzoka maimachi. Aidzwa maimachi chimbobuda mungomira padhuze. Munongobuda mumira padhuze. Dare rasvika pamutongo regai kudhonza macheka rapa mutongo wekuti Austin ripa mombe ina kana kuti $1,400 kuna Fanwell by 30 July 2024. Mukadzi wemunhu abatwe. Sainsire washi mnenura. Ndamuka muna sindi kuda